makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimedia apo patinokupai nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvino nyaya tayana panapa inyaya iri kupisa mastates esocial media akasiyana-siyana. Nyaya tayana panapa inyaya iri kubvira right. Nyaya yatayanayo inyaya yekuti aiva mukuru wemapurisa enyika yeZimbabwe wamunoziva chinzi Godwin Matanga ari kunzi ofesana nekudhisimiswa naEmmerson Dambudzo Mnangagwa anova ari president weZANU-PF right. President weZANU-PF Emmerson Dambudzo Mnangagwa vane kufungira kuti pane urongwa hwavasiri kuziva huri kurongwa nevakuru kuti vange vachirohwa inonzi kuu nge yakarohwa vaMugabe, asi kwari kubva nako havasi kuziva kuti iri kubva nekupi. Naizvozvo vari kutraya kubvisa vanhu vakuru kuvadonhedza nyembe kuti ivo vasare vane simba guru, asi pairi kubuda nekuu ipapo havasi kuziva kuti kuu iri kubva nechepapi chaipo havana umboonayo. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe panapa toda ndikuverengereka ukunzwisisa kuti nyaya iri papi chaipo. Pano pari kunzi Zimbabwe's Police Commissioner General Godwin Matanga is reportedly facing dismissal as President Emmerson Dambudzo Mnangagwa prepare for significant shake-up within the government. This overall is expected to result in the removal of numerous senior officials as a part of Mnangagwa's broader strategy to reform government operation. Matanga, who assumed the role in 2018 following the departure of Augustine Chiwori, is unlikely to complete his term set to end in 2028. This decision is a part of a larger initiative by Dambudzo Mnangagwa to realign and enhance the efficiency of government functions. Ndavuga muri Zimbabwe mangozvinzwira zvandaverenga pano. Tinokumbira kuti mutudzewo mafungiro enyu panyaya dziri kutendera mastreets esocial media. Thank you for watching. Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Mangwanani akanaka kwese kwatiri, vari kumabasa, vari munzendo, vari kufamba nengoro dzemoto, ndoti ngavavanzwe neruoko rwaiye Musiki. Vari kudzimba, vari kuminda, vari kusakura kuminda, vari kudyara, mese ndoti tirwai zvakanaka kuburikidza naiye Muchengeti. Hongu tine misodzi pamatama, tiri kuchema day and night. Mwoyo yedu iri kubvinza ropa rekuchema. Tiri kuzvibvunza mibvunzo yatisina mhinduro. Ndoda kuya pana amai vari kubva mukutaura. Amai vari kubva mukutaura vachitaura nhau yekatoriro, vachitaura nhau yemanjuzu, vachitaura nhau yekuparadzwa kwaita new generation, kuparadzwa kwaita nababa nanaamai vamangwana. Hongu ndizvo chaizvo zvamuri kutaura izvozvo, nenzira yekuti makatarisa marriage iri kuitwa muZimbabwe iye nezvekuti mwana ane 13 years anenge abata kamwana mumaoko. Mwana wachona futi iye waari kunobata mumaoko, unoona kuti kamukomana kamupa mwana iyeye hakana even respect yekuziva kuti mwana uyu ane vabereki vekuti iye anofanwa kunge achiti ambuya kana kuti atezvara. Zvese izvozvo hakuna ari kukwanisa kunge achizvikwanisa kunodzokera patsika yechivanhu chedu, kuziva kuti aiwa ndaroora kana kuti ndaipara mhosva ndatora mwana wevanhu, ndinofanwa kuteedza tsika dzechivanhu nenzira yekuti isusu netsika dzedu. Izvi ndazvitauriswa nenhau yezvisipiti zvekuti waiti wakasvika pachisipiti hauteke mvura nechinhu chesimbi, hauseenzese mbiya mudziyo wesimbi, zvaiyera.
waisenzesa mudziyo wemukombe, aidha kuti unosenzesa mukombe, kana wanzwirwa nyasha ungasenzese plastic, mudziyo weplastic unenge wanzwirwa nyasha. Ndoda kutaura nhau iyi ndakarerekera muchinamato, nenzira yekuti chinamato chese zvikuru kwazvo vari kuenda muchinamato chemasowe. Ipapo panoti nzvengei nenzira yekuti urombwa hwanyanya, urombwa hwawandisa. Baba Johani vachipinda mukati menyika iyoyo, vakauya iri nhume yauya kuzotora vanhu kumasvikiro, kuti vanhu vazive kuti kune mutambo unotambirwa pai, unotambirwa mumatondo. Asi maitirwo avakuitwa manje mutambo wachona hazvisisiri izvozvo. Izvozvo hazvisisiri izvozvo. Manjuzu amuri kutaura amai, manjuzu iwayayo vanyanya kunyanya sapota mumachechi, ndomavanyanya kwasapota vachitaura kuti ane ngirozi yemumvura, ane ngirozi yemumvura. Zvimwe zvacho zvauraya nyika, saka panoda kugadzirwa ipapo, panoda kugadzirwa ipapo. Iyi nyaya yezvigure iyi yakafa, nyaya yezvigure kuitwa iyi yakafa. Nyaya yemanjuzu yamuri kutaura iyoyo yakafa, iri kuuraya nyika. Vanhu vabva muchitendero chavo chinoita kuti vanhu vanzi munhu mutema, mushona nemundevere. Saka zvinorwadza, zvinoshungurudza izvozvo. Nyika iri kuti uku iri kuboorwa boorwa, iri kuita makomba, uku kuri kuitika zviri kuitikawo. Vanhu havasisina rudo. MuZimbabwe rudo hakusisina rudo. Mazvake. Mukoma nemunin'ina havachagona kutsikidzana mudzimba. Sisi nasisi havachagona kutarisana. Tete nemuzukuru havachagona kugara pasi vachidzokera patsika dzekuti tete vanorayira muzukuru agonzwa kuti aiwa tete vari kuti zvakati. Restoration, liberation struggle iri kuya nerestoration. Ndinotenda zvangu hama, ichi chemo tiri kuchinzwa. Nesuwo tiri kuchemawo vana venyu semachemero amuri kuita, kuti dai musika atitungamirira, taropafadzwa, taenda pachimwe chete, taziva chete kuti kuvhota tingavhote, asi nyika haizombofa yakauya muruoko rwenyu nevhoti. Nyika iri kuda imi neni kuti tigone kubatana tiise musoro pamwe chete, tirwire nyika iyi, tidzosere payakanga iri, kwete zvayave nhasi. Vakundikana, ngavachibva zvavo vadzokere kwavakabva.